Tell me. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Hey. Nasurumbo fareko ude. Mama ndiri kufara nekufunga zvanga zviitika kuchechi nhasi. Yes. Aiwa ndafara ka. Huh? Aiwa ndafara. Especially pamapinda. Ndachikuona pamapinda. Ndikaiti ndikuitire zvamaita muchipinda. Kuti munyasoona kuti ndakakutarisai. Ndona makatiko. Ndakakutarisai zvangu. Mamwe madzimai emuchechi anga akatarisawo. Zvino anga asina kutarisa kachaiko kutarisa straight kudai. Anga akatarisa nezore riri pakona kudai. Paimba president wechipani. Ndaona matambira mamuchita. Makati. Akakabhoko kenyu manje kariko. Mira muzika mama. Mufundisi. Vanga vachiti pamama muchiti makatiko. Dress renyu rekunaka riya rakaita. Nemazisawa chiti. Nakati. Ine chimwe ndakati. Munhu wamwari achabva chete pamberi paMwari. Mama. Izvo zvipandopinde ndaona makangochena futi. Iwewe ingondiudza chokwadi. Kuti chiko mama. Uri kumboda mari iko iwe? Handisi kumboda mari mama ena. Kumboda mari ere. Haupurese munhu zvekumhanya kudaro. Mama. Ndangoti mundipowo ka 30 mama. Zvino zvinondimirira zvakanaka. Kana rent charge ndapatara. Ndona nhasi date ndi 6. Ina handidi munhu anoita matrix kana achida mari kwandiri. Kondoita sei mama? Wazvinzwaga? Buda muno. Hapana kana kumuka ndaendeka mama. Handina mari yekukupa pano. Buda. Izvozvi. Zvino zvinambondimirira zvakanaka. Kana kwandira zvinondimirira zvakanaka. Buda. Ndibvire. Zvakaoma. Buda. Kabasa rekuti munhu kana achida mari oya achindipreza zvokunyepera zvega. Handidi munhu ane miedzo neni. Vana adiki vava vane miedzo. Fanika iwe. Dai achizodzosera mari yacho bhedha. Akangotora ngedzere ndende adzoka. Nonsense man. Ndiri zvemunhu ane matrix asina nebasa.